Ndara yewe. Kwenzana mina rukena 42 unozani une majambi mangani. Ai murukena kama andi mune 43 iri. 43 nongeni mika 44. Ndenda toka nimbi vonda tomoka ndatopa fe mandare ni mase mdunga ndikeni mchaguri. Eka bati chimoko chenyu makanza nacho kai. Iyo unozani mtakalava na bobu. Bashi. Uzandakaisa tsono. Ati fomu hani dazo nikini ndandiri ndi fomu bani kini wezi inanda kena bajoji number pa 1990 dazo anazogeza isemtini ari mwenye mataputunda chana mirafana chimene saka kaseta chamberese chindi chamuka panande 12,000 ndikoya mai ndatodubuka dhira cho ndatonozvitira tonoda komene kati dezo chimwe dezo mnandobva anobuda wene kati abo bosi anga ari manje aifana kutota mnyaya pamashetese cheto angate mnyaya ari chimuka choncho inenge richi bosi saka makatobvisa ngorere mdano koka kwanjimbisa mtinyu iwe mama yangu ndakateta meyo bosi wana shete rakati kuti zonongorerende bosi ndazi kutokwanja zinyawasi ndede kuzinira nobanda votere andasikadobhaisa uri wangu unoza inenge chitika unozvinirwa muchisipako bata desi mukakopa mutsara muchato uripe saka muchatombana zvinhu zvitorobva vose kanondotanga kuita zvitu mabirthday zvakafanana vose kana pakopa keke same thing taunongochinja patata ngoita kekero rine muchato but muchato unodhura kamudaro unodhura ne aya wapazodo muchato wema2 cents kamudaro 2 cents kamudara kutenga keka zvinoti mautokwanisa kuita muchato kamudara Kuna bana maji, uona rishi. Aritoponjuleta, uruponjuleta. Ndo zvaruita. Mainimbi takata ichamuka kuti atakasikira. But ati mati mtoko ngoitena to tangoita muchato. Vatayo. Ama abati kenese. Aitoruteka daro. Tambo ruchora daro. Ai gemdown. Pane mutambo atotsva kudhara dokeraro. Ungatande kwakenese vane masemding. Utarikare zvimwe timu takagoga zvimwe semding azvi auteke. Rodoro wakamuka semding otweka unopuza. Saka chomeka inenge chitotsva ere mangwana iyo. Machinery yeye itotsva mangwana aiwa changuda unozoti chinodiwa zvimimbi waise iyo uri kundiponjuleta ndaugedza manje anowese that is still tambo cheto inokuza waise mutambo unotsva mutambo umire hozi uriona zvetiringotamba namo unozoti saka yo ilafu lasikuona kuti mukadzi anenge achiti manzi vanokuita mutambo mega ndiponjuleta titoponjuleta ichoncho kunyika imwiri yako gulezi yako saka totongomira kuzoti no uri kuona kuti zvinogona ngoitiko mukata monzvinira ako anonetsa ndemafantimbi nemani ini kwatakazobanda bhotoro vaitonetsa abandere banda bhotoro kana mbone mabandere yangu ebhotoro takabanda tese bhotoro mberi munositanike iwe bari mukadzi wenyu munomuda kamudara mudara bakudzi kutichi masemding kana muchi masemding mune muchitichi iwe ava mama mukadzi kuti iwe vakazomwa indichimwa tese mbemo mukagarike here aiwa izvamunzwe kamudara hanzi imi zvimwe zvinhu zvamunotaura vanhu vamaona vazvinzwisise aiwa kusangogetsa urikuona zvinoitika zvafanana ukanzi vamaipatata french yochona video french ndo zvafanana nesilengano silengano unzoti andikuona kuti muno muzimbabwe muno zvafanana ndakatounopatata napurezidendi chana munaka kwahambofaka ndovera ndotozvigetsa but munhu akatokomimba kudhara nengori but kuti uhalane chaambofaka ndovera ozinge iyo john job zvimwe zvacho unozinziko here anohela straight direct nohela ndozowelani atiomedzera munomuta kuzvimbisa vanhu wawanda mudara unozotisi uzoti pane uzoti ukatora jurore apa pikicha uku tora juroro straight tora iri ndere padanho ke ndonozidane kairi riri kumusoro ungojamba pa straight ndopandakazvarira ididopamene ponini mbari ndanangokurira mbari guvhu racho ndizireresiro musengo rakatsekerekana rakasetukwa kuti don't even know sese zviri kuitika zvese ndiri mbari andinonyana kukwanisa ndibudawo ndizvitire ndiri yose saka unoti iwe tozvara utonzanzi wetsengi mbisipuni apa uchigiriwa pori bari mudara chimoko chenyu munochita stereka ndi
yarati yangu yengonomu yarati yangu yarati yangu straight munandi kozana muchinochiitira birthday love iripo unga chinodadisa vanhu kana getse vanofona ngoro rinomeka love no tinodiwa whether got money got no money umwe wako anokuda kuti ndogona ngoroonza mamboro jembe nesotani udaiso ngukununga mvura ndoyamunorowera toita kaini vote sina ngorofa sakuti munobanda jembini samukabhona uneneniki mune ufu musinani musina kana bvuteki kana vegetable yacho kanene kuna bonona makosi bosi unzati dumba rina garazi kanozi dumba rina garazi nditokutipa bosi mukangozi mese makaguta panikotora ujembe nesotani mwari wajembe nesauti nemvura umwe neshuga mese munganzi makaguta ngoenda one side bosi mese mune mutori bhoto womesera mwana mudara cooking way zviri boye zvinoita mudara kuti bvuteki vozvimokirasa mwana wasiwele but wele vanenge vachiwelauti wawelewo manje wawela manje saka mblambana vanenge achiplatiye kuti muketewo kuti mukete mustera andika mulechi abresti nezviri kuitika mugeto waona manje pana manenge ari right anozoti mndaasesa vhete aparatoti abrest zvekuti ovhichi vasingaridi zvaaparata izvi vanozototsva materiari wese kuti abrest zvinorei but uri kuona zhetirore ingori semu nesilengani zvaona namuzoti vaona kunoplata kana patu kekunhikiniko weforeign currency kandengoroka inodhula ndakadhula zvakatonana umwe sandapfeka sinana umwe asa muna ngoro ndopfeka ndakane ngoro ndisina ngoro ndopenga ndimuchashaya ngoro munata birthday aiwa uri kuona inoitika mani apa taita kutora inonzi suicide jembimanyaimbandikaikinzi wese zvipula masikupula inenge tori mahwambe ekuti unotosota zvinhu zvese zvito auta unosvika whether they like it or not camera ronoti auta harimire kana mhanda matsipi mhisha unotoona anotonongwata ndeipiwe mhanda matsivimbi hatingwati mhizamatsipi bekunobvaraniriano istrete kutobata nasirete patatanavokave kuti one mutambo akatsvuka robomana samati gemu rokirarere rakadaiso risina kana ngeke kana gasorini kana zvinokoswa chaipasemdi kati mundotongozviribda chedu kuti vanofanira kutobanda something kuti hapana hapana andozonziriwa achocho hala saka mdara kwenda tainvitwa were kupati mdara aiwa kilitsa ndonongoripa bosi nhafi uona vanhu unopanoge bosi panochekwa keke kana maikuzi ndonongori kana manaona whatever little share man handizvozvo iwo unotona nzviro ukaisa dopazira panenge munotoda nhapitapi ukaita dopazi fanta parazikeke haunotodhukirwa neshuga wonisi manje sikati keke nekasoma manje zvauti iyo inenge yatochi stambolo usvisi but inenge yatomixi diffuse buffalo usvisi nekakubuda inekamakachi kamukanozindera man inekamari karipo saka niko kanoneka mixi kacho panenge mangu yabikwa inenge yasangana gasorini ine nhapitapi yakunauteri pepasiri but wero angotaiwa haa but tomorrow ndo chapter ja ngobvarura mungotamba zvamunazvo izvozvo zviripo izvozvo mungomhaine unoziva zvetinoitika nopana ngoti kadzi akafara akanzunirwa ndaunzunira vananzikati kongodhasi nosega ndi unodara inzuni mvekuti anzunirwa nekeke nosoizati unotaura farasipangadeni mdara ine mala tivhundutsa mdara anandotora nehando kana inini iboklis mangwana patu patuma asi nhasi ndopavakazvarwa asi mwana ndopati uda kutira kuti
tiite zvinhu zvitese zvibatani zvofamba negwari iripo. Thank you.